Munyika isingaperi mune kutajene hauzomofuri hakuna usiku Mwari achapukuta masoti avonese hakuna kuchane rufu hakuna usiku mazamba yanokosha mune kutajene nziyange zendarama hakuna usiku Mwari achapukuta masoti avovese hakuna kuchane rufu hakuna usiku mazamba yapfigwi mune kutajene nerwizi runopenya hakuna usiku Mwari achapukuta masoti avovese hakuna kuchane rufu hakuna usiku zuva harizopenyi mumusha muchene nyeye ndiyo kupenya hakuna usiku Mwari achapukuta masoti avovese hakuna kuchane rufu hakuna usiku Mwari achapukuta masoti avovese hakuna kuchane rufu hakuna usiku Mwari achapukuta masoti avovese hakuna kuchane rufu hakuna usiku hakuna kuchane rufu hakuna usiku hakuna kuchane rufu hakuna usiku hakuna kuchane rufu hakuna usiku. Toda kumukwazai mose pachirongwa Family Matters patiri kuparura gombo idzva reseason 2 yeFamily Matters patinodiscussa maissues ane chekuita nemhuri. Tiine conviction yekuti kana mhuri yakadzikama Mwari anotikomborera. Tinonamata takasununguka kuenda kuchechi. It will be a celebration yema victories atine tichiwana tiri mukati memhuri. Asi kana kumba kusina kumira zvakanaka, zvisiri kufamba mushe, kazhinji kunamata kunorwadza, zvinotambudza, zvinonetsa, zvinostressa. Kana nchida kuti mukwazisa dare atinawo mukati mezuva ranhasi touya kokupedzisira. Ndinoitwa Machando. Makadiko vateereri? Tinoda kutenda chose. Yes. Makadi vateereri nevatariri. Ini ndinonzi Rotina Mafume Musara, Maimsara. Tinoda kutenda. Yes. Kwaziso kwamuri hama nehanzvadzi. Ndinonzi Watson Mbiriri. Ini ndiri mufundisi, ndiri bhururu waSinyoro. Toda kutenda chose. Ini ndini Sinyoro wacho, Pastor Francis Mbira. Pamwe chete naGono tinosvokoswa nyaya pachirongwa Family Matters. Mukati mezuva ranhasi tanga tichida kutaura nezvemacultural practices and the family.
pakukura sedzimhuri and societies kune tsika dzakawanda dzinobata mhuri pamwe chete. Now tsika idzodzi dzimwe dzacho dzinoafekta mhuri positively, dzimwe dzacho dzinoafekta mhuri negatively. But nhasi tatichida kuti timbotsenga-tsenga tichizeya hedu neculture yedu yechiwanhu nemapositives ainayo mune zvakawanda different aspects, mapositives ainawo pamusoro pezvemhuri. Ndo zvatinoda kuti titaure nezvazvo mukati mezuva ranhasi. Gono toitumbura sei kuti iko ivhike zvakanaka. Maybe kana kuti toti iko imbotsengai kuti iko atikuti macultural practices, tsika nemagariro chingori chinyiko as it relates to the family. Tiri kutaura pamusoro zvinoitwa nevanhu vagere munzvimbo kana munyika. Pari zvino tiri kutaura tichishandisa mutauro wechishona. Saka zvingave zvinhu zvakatekeshera zvinonzwisiswa, zvinoitwa, zvinoraramwa nevanhu vanotaura mutauro uyu, asi zvinogona kutoredzeranawo nevamwe vari mune dzimwewo nyika, vari muno muZimbabwe nekune dzimwewo nyika, zvikuru sei tiri muno muAfrica. Saka tiri kutaura zvekuti pane zvinoitwa zvekuti unogona ukaenda kune dzimwe nzvimbo kana dzimwe ndudzi dzevanhu havaite maitiro iwayo. Kubva pakuti kuzvarwa kwemwana chaiko pane zvinotoitwa zvakanangana nekunzi pazvarwa mwana. Muri kupawa? Pane zvinotoitwa zvakanaka nekungonzi munhu aita pamuviri. Pane zvinonzi zvinotaurwa, pane zvisingataurwe. Pane umwe kuti kune dzimwe nyika 2 weeks pamuviri pabata yatopa Facebook. Niine pikicha yekuti ndakaita test mimba iripo kana painova nenharo. Mimba iyi yandakaita 2 weeks ago. Ndakaita 2 weeks ago. Saka zvinhu zvinoitwa. Saka muchaona kuti upenyu hwedu kubva iri mimba munhu achizvarwa pane kunoroorwa, pane zvinoitwa kusvikira munhu achinopinda muguva, pane tsika dzaunotorarama madziri. Muri kuona Ishe Jesu achitongozvarwa akazvarwa ine culture kutoti at 8 days anotonochecheudzwa. Saka muri kuona kuti tsika dzinotikomberedza. Saka tiri kuda kuti tinangane, tikatanure, tione kuti right, ndedzipi tsika dzirimo mumagariro edu sevanhu dzinoumba nekunyatsa kuchidzira upenyu neukama hwemhuri kuti huve hunosimba. Okay, pakanaka chose. Ini handichiona sekuti iko vamwe vadare tichipinda. Zvakakosha kuti tidiscuss these issues nekuda kwekuti iko pamwe pacho chirungu pachakauya nechirungurira baya, handiti muri kuona yacho iripo, zvinenge zvinoita sekuti iko takabva takonzi iko chese chine chekuita nekuti uri mundevere kana kuti uri mushona kana kuti uri mutonga, zvese zvina Satani mukati, madhimoni ose. Saka ndobva tabva tarasa mvura iya yagezeswa mwana nemwana wacho achibva anoti mudhunduru kuchu. Saka manje zvaakutinetsa manje kuti iko dzataunzirwa dzacho hatisati tanyasodzibata kuti dzinofamba nekupi, dzedu dzacho takasiya. Saka ndoseke natiri kufanirwa kukurukurana. Handiti ndizvo here? Yes. Maimsara, I think zvakakosha kuti tive nenyaya dzakadai tidziparure. Tichitarisa mukukura zvambotaurwa naGono kuti tanga tine tsika nemagariro pasati pauya chirungurira chamambotaura chiya, kureva kuti Mwari pakutisika akatida netsika
nemagariro edu. Kureva kuti pane zvakanaka zvatakatoiswa mumwoyo naMwari tisati taziva nezvebhuku yakazouya, but taiziva kuti kune musikavanhu. Musikavanhu iyeye pane zvaakatipinza mukurarama kwedu zvatakabva takura nazvo zvinova zvakangonaka nanhasi. Ende chimwe chakakosha pakuziva tsika dzedu nekunaka kwadzo zvinotipa kuziva zvatiri sevanhu, identity. Kuti nditi inini ndiri mutonga muNambia, muSotho, pane zvinondita kuti ndidaro identity. Saka ndiri kuzviziva neukoshi hwekuva muShona, ukoshi hwekuva muKaranga pamberi paMwari chaipo. Saka tsika nemagariro zvinotiumba zvichitiswededza padhuze naMwari, nemhaka yekuti zvinotiudza kuti Mwari akatisika nenjere, akatisika neunhu nehunhu hwakakosha pamberi pake iye Mwari, nokuti ndiye akatisika tine maruva akasiyana siyana. Ndosaka titi tikatarisa maRed Indian pane zvavo zvatinotoziva kuti munhu kana achiita izvi muRed Indian, kana munhu achiita izvi murungu, kana munhu achiita izvi murungu wekuEurope here kana murungu wekuAmerica. Pane zvakasiyana, wekuGermany, wekuti havana kufanana. Saka isusuwo kana tichionekwa neganda redu tinotopatsanurana nezvimwe zvatinoita zvisina kumboipa pamberi pomusiki. Saka zvai zvakakosha kuti tizive kuti aiwa, netsika dzedu nemagariro edu Mwari ndiye akaisa hunaku hweculture, richness hweculture mukati memunhu wese pasi tenderere. Mukati kounaku hweculture ndendwa ndafunga kuti makuda kutidzosera kumasvikiro. Vamachando hamuchada kuti iko tichifamba nenheko yekuti tichida kuita zvokunamata futi. Muri kuti kudiniko? Ndo dambudziko rakaitika. Ende dambudziko iri mukatarisa kazhinji harina kuudzwa nevanhu vasina kufunda, rakaunzwa nevanhu vakafunda. Paakapiwa mapiritsi akabva atizvo chifumuro hachimwiwe. Pamusana pekuti ukangomwa chifumuro watoo backward. Iko zvinezvi taane COVID taakutaura nyaya yezumbani kunge rakauya zuro. But zumbani raingomwiwa kare vanhu vachiziva kuti rinomwiwa. So by the end of the day tinofanirwa kuseparata zvinhu zviviri. Hazvireve kuti chinhu chose chataiita mutsika dzedu sevanhu vatema chaireva kuti tainamata vakafa. Pane zvinhu zvatakanga tichiita zvakatotichengetedza zvikatipa utano uye zvikaita kuti mhuri dzirambe dzakamira. Ndokupai seexample. Tisingachati kudhara asi mukadzi ainoperekwa, torara tichiimba, otomuka mangwanani nedhishi rake achigezesa vanhu achipiwa zvipo. Zvinhu zvese zvaiitwa izvi zvaiitwa to welcome munhu apinda mumusha medu, ende aibuda tichiziva tina tose. Ukatarisa iko zvinezvi munhu ukamutenda unoperekwa anoti handina nguva yekuenda kwachivi kure. Arikuda kuperekwa pasina munhu anomupemberera anomuona. Kandi zvakanga zvakaita kuti munhu apinde mumastructures efamily aizive, ainzwisise, ararame mairi. Churu chacho chemajuru chatopunzwa ka. Mai Chikomo, mune here chamamuchida kuti mutibatsiri pakungojekesa kuvhura nyaya yedu kuvhiya tinyatsoiti tatana zvakanaka. Yes. Yekuti tinozosiya tsika dzakanaka takukopa zvimwe zvinoita kuti totanga kutova artificial. Alright. Kakusava zvauri kaufake. Kanozobida kutozopfeka zvinhu zvakawanda. Alright. Tsika dzimwe dzakatotina ndizvo zvatiri. Alright. Rakazvisikawo zvakanaka kudaro. Thank you so much. Saka apa ngatichide nhai mangwiro acho takadai. Ndedzipi tsika dziri muchivanhu chedu dzinosakurira muchato nemhuri, kungava kukura kwevana, kungava kudanana kwababa namai chaiko vachigara pamwe chete. Taishaya kuti zvinoitirwei, but tozoona kuti imi zvaitobatsira apa nepapa. Maybe tombotsenga yatanga kupinda yekuti iko munhu kana waroorwa unofanirwa kunoperekwa. Handiti muri kuona zvakakosha here kwachiri kure ndo idisha here. Handiti muri kuona nawo, but mumwe akabvunza kuti kure nekupi. Kure nani patiri patori padhuze. Handiti muri kuona. Right. Manisara munhu aperekwa auya nana tete zvingobetsereiko.
kuti kangosangana paFacebook ndikiri Zoom meeting ndovaridza kuti ndiyeyu mamona here taugara tese zvakaipeiko izvo? Yeah. I think Elder Mashando vataura vakati taigamuchira mwenga mukufara kwedu wani zvaitipa mukana wekutomuziva because mwenga paaipinzwa mumusha paya aipinzwa akatovharwa kumeso handiti achinzi saka waitova muchato in other words taitomupinza mumba ende waisangofamba kanhano dziya hungodzitori pasina kuiswa chipo mukati because waifuga ungoti fambe wodi woita sezina zimba wodzokera pasi tomhanya kuti misirei kana huku kana chiishaisiwa kuti asumuke futi ipapo apinda. Saka kureva kuti pawaipinda mumusha waitopinda wava nezvipo zvako zvawaitopuwa mwenga uchi vana tete vachidii vachiwanawo zvavo vachifara kuti zveshuwa tauya kumusha kuchadliwa mwana wedu haana kuuya kunhamo kuzhara tamusiya pavanhu vatipa zvipo izvi zvese kuti angopinda nekumufukura kwacho waisafukurwa futi pasina kuiswa chipo purufu yekuti mwana tiri kumuroora tiri kumuda ende achadla tichamuchengeta nemhaka yezvipo zvinenge zvaunganidzwa. Saka kunyomba kwataiita kuya tichiimba kana avhura kumeso mazino akazodima taita kuti asununguke ende isusu woti mujairire because mukuwadzirana ningi wedu wairohwa negodo remugomo wairohwa negodo remugomo iro zinyorarwiyo zvaita kuti tifamiliarizing we familiarizing with mwenga wedu so that anenge atojaira kutoziva kuti avateta ava vanoseka vanokwakuka because anenge achikuongororai usiku hwese muchitamba muchidzana saka ari kutofamiliarizawo kuti ava vakasununguka avakadai because unenge wakangogara uchiokera vanhu vachikutambira vachikuita sei saka you would feel at home and unenge waziva vanhu vese kana zvazvo kutogeza makumbo waibva watozozivisa because vana bamunini vaiti zvitikitiki zvitaigezeswa tichiri vadiki whether chibamunini wainochitorera mvura unochigeza uchizadza mafuta chobva ikoko chichifara matojairirana handiti vechidiko vese vachigezeswa vakuru chinovapa madhishi ava ndivo sekuru ava ndo bamunini ava ndo sahwira mukuru wemumusha ava ndivo chii wakutoziva kutoti chero ndikaita dambudziko ndinoenda kuna sahwira mukuru wemumusha ndinoenda kuna sekuru ndoenda kuna bamunini vatete varipo ava ndo mainini saka regai tichiita bhande nebhurugwa vandisivisewo zvemumusha. This is lovely very deep. But ndachida kuti tipote tichikatanura tichidai taudzwa zvazvakanakira handiti ndizvo here but ngatichimbotarisai kuti iko now that hazvisisipo vamwe vari kuzviramba what are the effects? Handiti muri kuona nayo chiripo what are the effects? Izvi tsika yekutambirwa mumusha yaikubatsira kuti uite familiarize nevanhu vemumusha wawapinda nawo. Handiti muri kuona nayo iripo ko zvazvisaitwe what are the current effects dzekuti hautombozivi kuti sekuru bheni vanotaura sei, vanotaura nezwi rakakwira but havasi kutokutuka vatofara stereke. Handiti muri kuona what are the effects? All right. But because you got to create a counter here, you put it ndivaziye havazi akutoita yokanotenga zveextended mwana wako pamukuru kwaozokonzeresa kuti vanhu vasawundirani of which mukuwanda we achieve more hama chainyatsowirirana takawanda we can take on that and take more and because takungo-operate as individuals saka nyaya yekuti iko pachedu inyaya yehuzindoga yekugara ndega nemwana wangu nevana vangu nemukadzi wangu ndo yaitoda kutorwiswa netsika iyoyo ende kuti muroora achikwanisa kutaura nechero waanokwanisa kuita se kutaura nekuziva kuti ava vakadai nekuziva kuti ava vakadai without that
what are the other effects gone? Munozwa matsanangurirwa yaitwa nyaya iyi navamachando pamwe chete namaimsara. Pfungwa dzangu dzabva dzatodzoka chaiko kuma mid 80s. Ndichitoona tichitamba mitambo yacho. Muroora achiuya. Vakomana pairohwa ngoma. Sinyora muna chamakaona. Paiti pakauya vakomana vakaita sana Chimoto naJangwanda. Vachibva mhiri vanenge vachibva kureka vanhu ende havasvike katime dzinotanga vamwe kuma 7 vanozosvika leta munotanga nekungonzonzi Chimoto asvika ende iye kana asvika anosvikosupervisa ngoma kuona kuti rova iyo tinzwi iendesa kumoto iyo iri right. Vakomana ava vaiimbirwa zvokuti kana orova ngoma Chimoto rova ngoma isekerere vambosara vachikureva vasikana vana viola vachishaura musati maona zvakadari kana movie haisvike ipapo muidi movie zvakadari zvino ndopa tatozochipisa michando taamuisa marecords kwedu kumahomboku redio inokwana papi pamuchando ainombe inokwana muchando ndewedu hausiwana muchando saka munoona kuti zvese izvi kaizvi paenda neraini achinogezesa vanhu achienda zvaita kuti akasike kujairira vanhu otozoti neniwo futi ndiri madhuve obva atoziva kuti hauri musaka uri munin'ina saka vanhu otofamba ochitoti zviri kuita kuti akasike kuzi it was a catalytic process yekuintroducer muri kupaona it was a catalyzed way yekuintroducer munhu ini muchimuziva iye achikuzivai pani kuti angoone zviso zvaanongoona patafura yemuchato atobva akuona oassociata nepamba penyu muri kupaona saka it's a very fast way yekuziva saka izvi zviri kuitika in the context yekuti maculture edu isusu inonzi high context culture inokoshesa ukama hwevanhu vakasiyana tikaitarisa ichi vis-a-vis yewestern culture inonzi low context ndekuti kana uchida kwekumba kwangu unotoapply muriko here next week but 1 musi wetuesday ndoda kuuya for 30 minutes muri kupaona ende bata nguva dzekupinda nekubuda futi muri kupaona saka isusu idi high context culture high context hwawo ndo mune masupport systems akadare kutoti iye mukadzi watapembererawo iyo mukomana akazoda kutaura kuti Josephat kuti ndaakumudzosera panouya sekuru vanotaura kuti wati kudini iwewe ndoungatoenda iwewe ndourikubva pano murikupabanora wangu akura kwanoenda iwe garapo iwe kana wada zvekupenga kunongedzwa netsvimbo pauma saka ndikuti these were the support systems muri kuonaka zvekuti chero pakanzi paita nhamo nherera idzi hadzisari dzisina pokuinda tatisina machildren's home asi system yacho yese yaitoita cater for the family ichiona kuti awarit zvazvadai ngazvichidai zvazvadai ngazvichidai saka tazvitanaura manje kubva imomo takuchida manje zvimwe zvinochiita supplement that ndichiri kurangarira pakafa mukoma wangu sekuru vakangouya padare mese magara mapo here tikanzi apo ndingaripo Francis aripo here zvikanzi right uyu pari kutaurwa vana vamukoma ashaya handiti uyu ndiwa nhingi ini ndichimhanda puhwo wangu zvikanzi pana nichekutaura inopapa zikadare iwe ndo unotozoenda kumukadzi wotokumbira kuti tapohwa mwana but because that wife is also cultural and very intelligent and a Christian woman vanoti ese machena sinyora wotoona mhuri yatoita sei yatokura but zvinoitwa here pavanhu vakataramukana mumwe ari kuko mumwe ari kuko hazvikwanisi handiti ndizvo what are the other issues vamuchando amunoona zvaidetsera nyaya yekuperekwa kwemuroora
nyaya yekuperekwa imi munonyatsozviziva kuti kare mai guru vaiti vapinda mumba yanga ingosiri nyaya yekudhererwa chete nekuti mai guru vaigona kuudza ndokubvisa hembe bamunini ende iwo waitotiza wanyatsoziva kuti panapa ndoswera ndashama ndabviswa namai guru wanyatsoziva kuti muroora akauya uyu tikadaita zvekutamba toshama mumusha munomu saka zvaibuilda maive mune relationship one and at the same time muchirespectana two. So by the end of the day maiti munoonana muchiisana panzvimbo dzenyu to the extent yekuti izvo kana ndichienda kumba kwamai guru vangu handibvunzwi kunzi izvi munodya here, she knows zvekuti andauya naye ndeangazobvunzwa kunzi ko uyu anodya here zvakati kwete inini. Why? Because we were a family. Mind you, blood is thicker than water. Hanzvadzi yangu ndakakura nayo, brother yangu ndakakura nayo, tinotozivana. But uyu mutorwa uyu akangonogara kune rimwe dendere kwandisiri, hapana bond. But because we are together, zvaibatsira kuti tiite bond. Ende nyangwe musi wandarara ndichiimba ndaitoziva kuti takarara tichiimbira munhu uyu nekuti zvaitonakidza. So I think ichi chinhu ichi chakatinakira sezvataurwa pamasupport structures. Chaibuilda relationship, chaita kuti tiaccepta nesvo zvachiri. Iye achiaccepta because patinonorora kunosarudzwa vanhu vanenge vari right. But kana papa kupembera tese tiripo, vanorwara veipapo, vanopenga veipapo, vanisina zvigumwe, munhu wese anenge apo kuti unyaziva kuti ndo grade rehama dzangu kubva pasi kunosvika kwekupedzisira. Alright. Kumuchato akwende vanorwara vanombosiiwa kumba nevanopenga vemumusha but pakuperekwa ndo paunozoona kuti pane vamwe pamunini saka munogara navo sei wakutodzidza handiti ndizve, which was very very important. Ndichiri kurangarira rimwe dare rakaitirwa mumufanarora sekuru vachitaura zvikanziko wanga wamusha muroora auya maspeech zvinomboitwa zviya zvikanziko right Edmo waona tagamuchira muroora tiri pamwe chete munoma tikurambidze kuramba mukadzi but kungoti kuramba mukadzi haisitsika yedu zvatinoda kuti urambe mukadzi unochidedza vanhu vese vari panapa vanana mbuya wanga wabva kunjanja nanani hanzi unovapa mari dzebhasi kana paine afa unoona kuti kwangamirirwa nani towanda sezvatakaita pakugamuchira muroora handiti muri kuona wozotitaurira chikonzero chekuti wauda kumuradari aiwa kwaisangowe kutaura kuti muroi kana kuti chii aiwa vaitaura kuti iko unofanirwa kunegoshieta nekukonvinza dare rese kuti mukadzi ashatawo tobvuma ozoenda. Handiti muri kuona kuti taurira zviri kuti akutoenda aiwa tichaitsengawo tozokonvinzika ozoenda. Saka ndiri kuona kuti nyaya yekutongoti iko munhu apisa muriwo otaura kuti kumusha kwenyu haiitike in this type of environment. Handiti muri kuona maityo Zaka, yes. All right. Yeah, sure. Yeah, right. All right. Because it was a form of acceptance. All right. Okay. Mind you, vanana tete vaitoenda unotaura kamaimza vatinotaura kuti musha matasiya mwana makamira handiti muri kuona potosunga ukama. Alright, ngatifambirei gono vakataura toenda pane imwe tsika. Ndatida kutopinda pane imwe. Alright, achitopindai yekutoti isi tinobatana nepataurwa namai Chikomo kuti it was a way of accepting. Muchaona kuti semuenzaniso kwedu kumaungwe uko vanhu vanoti
munonyanya kutenderera. Kutenderera kwacho kunozonyanya. Pada vechikaranga vanobva vangoti gwa vachidaro. Patinosangana isu semhuri, vana baba varipo, vana mai vese nevadzimai edu isusu, hapangonzi makadii inotozikanwa kwainotangira nyaya yacho yekuombera, kuti munoita 5-10 minutes hapana ombera, muri kustada kuona kuti who is the youngest, ende takwana here, pane here vachiri panze, hataringana. Ndobva inochizotanga manje kubva youngest ichienda kusvikira kumukuru mumhuri iyoyo, yochizodzoka futi aiwa ngazviitwa hazvo izovana mai uko ndo dama ratau riri mudariro, kochizotanga kunzi bvuma varanda moyo zienda nemudenga enso. Now muchaona kuti kusuma ikoku kunoita sekuti kuri time consuming and useless. Kunzi iyo iri kuuya iyi aiwa iyo iri kuuya iyo aiwa isi machena mazaya uko hapana dema, iyo iri kuuya iyo kuti kwati wangoinzwa payatangira uko. Ai isusu tinobva from an oral tradition, hatisi society yainyora zvinhu pasi. Saka kupindura kuri kuita munhu kuti dzakateya isignature yaaisa padocument iri patable. Muri kupaona? Nekuti chatichasunga apa, kana kuri kuroorwa kwemwana kana kuri kudii, voice raaisa iro isignature yaaisa. Muri kupaona? Hapana achazoti kwechii kwechi. Nekuti society yedu isusu yanga isina zvekuti hanzi zvedemocracy yekuti winners and losers. It works by consensus. And consensus, building consensus takes time. Asi kana chazosungwawo here chinonzi kuti umuti hauchaimuduri, unofanira kuti convince futi tese. Muri kupaona? Because takasumana tese tikadaira nyaya iyi haisi yako wega, yakasumwa kuti mwana ari kuti akura, ikadairwa masignature ese ayo unofanira uzwa convince kuti waise futi a-counter signature vanhu vese ava. You cannot unsign for them panyaya iyoyi. Saka tikuti izvi zvaiita sekuti zvinotora nguva, zvinoita sekuti that zvaiumba nekuchengetedza nekuita humwe chete nehochekoche. Kana pari pakuroorwa kwemunhu hapana baba vanomira vachiti ndini ndikubva zvaito vana bamudini, vana bamukuru ndio vanenge vari pafront, baba chaivo vemunhu vari kubackground and so on. Zvine zvazvinoita pakuupa nekuita ukama huite hochekoche. Iyo yakanaka chimwe chinhu chandiri kuona ndechekuti iko tichisumana zvinhu zvedu zvichinzi ndazvinzwa, apa ndazvinzwa tiri kuzviona iri munzeve, vanhu vachibatsirana riri dare. Ndiri kuona kuti iko zvaibetsera here futi kuti iko munhu wese agare muchinzvimbo chake chaakapiwa nekaucha iyoyo. Handiti muri kuona kutonyatsoziva, ende vana vanenge vakateerera vachiona, havazopirwe zvavo, but vari kunyatsoona kuti mudiki pano ndiani, zvakare mukuru pano ndiani. Izvozvo zvinobatsira kuti iko vanhu vagare pachinzvimbo chavo, kuitira manegotiations anoitwa mukati meupenyu. Chirasha amene kuti iko pakamira senyaya yekusumana muri kuzviono here, mazviono here vanhu vachiita as it relates to the family and its structures. Ichokwadi, I think mufundisi vasumudza varara ndinakidza rekuti oral signature. Ndosaka muchiona kuti even muchato wedu usina bepa mukoti wekunzi mangoroorana pamutemo weZimbabwe tinoti isignature. Utori recognized marriage, kuti makusirana pfuma muri ikoko. Aiwa, pamutemo tiri kutoti machata ndokukosha kweculture yedu yavataura oral signature. Then ndodzokera pakusumana, indoona kuti zvakatonakisa. Mukatarisa culture yedu ine kakukudzana kainako kaita kuti mhuri ifambidzane zvakanaka, ndo yaipinda pakusuma. Because chero tikatarisa mudzimai
ari kupinda ari muroora anga ari mai guru kune umwe munhu zvataurwa navamachanda. Anga ari futi mbuya kune muzukuru, anga ari futi vatete kuno umwe munhu. Saka kureva kuti kwaiva nekasystem kekuti munhu anogona kuita multifunction ari munhu ani mukati memusha. Saka paari kupinda pane zvizukuru zviri kuti mbuya vadii vauya, paari kupinda futi pane umwe ari kuti mai guru vadii vauya, asi pane umwe ari kuti muroora adii auya, mainini vangu vasvika, umwe ari kuti mainini vadii vasvika, kana kuti umwe ari kuti mai guru vasvika. Saka kusumbana kuya kwaitaridza seniority in different capacities, zvaita kuti munhu azive kuti handisi kungopinda mumusha ndiri a single entity, but I'm a multifunctional human being. Kune umwe ndichava mbuya, kune umwe ndichava mwana, kune umwe ndichava mai guru, kune umwe ndichava mainini. Saka kuramba tichiziva that passage of seniority yanga yakatikoshera pakuti yaitidzosa pamafunctions emumusha. Ndosaka muzukuru aidaniwa pese pese, nokuti muzukuru aitirwa kuti akaita mistake anoroveka, anodziurika. Saka iwewe munhu waifanira kuziva kuti pano ndopekushama muromo. Pano handitauri ndiri mbuya, mbuya havatauri pano, handiti. Asi pane pamwe pekuti uri mai guru ndowakutoti zvandataura ndozvichadii ndozvichaitika. Pane pamwe pekuti pawawatete wakuti ini satete ndiri kuti. Saka waifanira kuziva your function at any particular time, and zvairamba zvakaremekedza vakuru vedu. Vamachanda ende munoziva ndorangarira taitaura neumwe mufana umwe musi aenda kumari yabviswa, taakuchibvunza kuti makumbira muchato here, zvikanzi vanongoona vega kakuti taroora. Akuudza kuti vanofunga ndiani and why would you want people to think when you were there. Zvakanaka kuti zvinhu zvingove pachena kuitira kuti mangwana makuseni pashaye umwe anozoti inda handisipo. Mati mambozviona nyangwe tisati anosvika kunoroora chaiko chaiko, mati mamboona kuti mwana anogona kusaudza sisi vake mukomana wake, hanzi nokuti vaitiona tichingofamba tese pachichi, but handizire kuti ndikaona ndinofanirwa kuasuma zvinhu zvinofanirwa kuiswa padare zvozikanwa. So by the end of the day nyaya yanga yakatinakira nokuti nyangwe kanhu kaduku nechinhu chikuru chaitaurwa pachena. Imboye majena maenda kumba kwemunhu mopuwa sadza, mapedza kudya sadza magara moona baba wemba ipapo vari kupinda vachiti sadza rangu raenda kupi ranga riri panapa. It's obvious you feel bad. Asi kana kuri kuti izvo nyama yasumwa hakuna uchazonzwa achibvunza kuti jongwe rered ranga riri panze apa raenda kupi. Why? Because everyone else has acknowledged and confirmed kuti this must happen. Saka inini I still believe kuti chinhu chinoita sechidiki, but by the end of the day chakanaka, because nyangwe tsuro nehuku yepamba inoziva kuti pano chakaitika ndechakati taive panapa 1964. Ndedzipi dzimwe tsika dzatinoona dzakanaka dzinokuchidzira, dzinoita kakufudzira nekusimudzira nekudiridzira michato nemhuri kuti zvifambe zvakanaka? Yes, pane imwe tsika inotevera yekuperekwa, assuming all things are constant, munhu aita nhumbu. Kana munhu achinge azvitakura pane tsika yekusungira yataiita. Saka munhu waidzokera kumba kwako kuna mai nababa nembudzi mbiri, wonosungirwa, imwe inourayika neimwe inosara ichibereka ipapo. Saka waibva wanonzi ngaagare ikoko, kudhara waizonosara, ende waisungigwa kana nhumbu yava kuzvi7-8 iri nhumbu yekutanga. Yakuda kutonoti remei, yakutonodzika, ndopaenzi munhu akunosungigwa. Chaitirwa kuti munhu asungigwe, takatarisa munhu akazvitakura, ndezvekuti 1, nhumbu yekutanga inonetsa kana munhu ari musikana. Kechi2 vaitira kuti munhu azorore pazvakawanda, from demands yebasa ndochekutanga plus demand yemurume, kuti munhu anogona kudi kuneta panguva iyi, ende zvakawanda zvinoitika. Saka ari kupuhwa nguva to rest the body, in preparation for giving birth. For the high day. Yes. And aiti kana agive birth
ainogara futi umwe mwedzi asati adzokera kupi kumurume wake, vachiti nyama dzidinai dzidzokeza. Saka mbudzi imwe yaindwa nayo yainourawa kuti asara achidya nyama, kuti tichasara tichimubukira. Saka anofanira kusara nemuriwo achidya zvineutano kuti asimbe. Asi tichagara naye after agiva birth tichimutarisa muzvere, ati angonzi muzvere tichimbomusimbisa chifuti nyama dzake. Saka tsika iya yanga yakanakira vana mai isusu vakazvitakura, nokuti kana uri kwavamwene vachada kuti utsige mukomo, vachada kuti ubikire mhuri yese, vachada murume achati ini ndinodya machangisi akatsvukira munongobika imini chete, iwe musana uri kubhoila kupisa nekuti wakazvitakura. Saka yaiva tsika yaizorodza the woman's body from labor, from mabasa akasiyana siyana. Saka haisi tsika yaishoreka kana, itsika yaitotibetsera isusu semadzimai. Iyi yakanaka iyo yekuti dumbu rakuda kutonoteremei 6, 7, 8 ari kubviswa pamurume woenda kunogara namai vake, aizorora pakuita basa kavo nekutakura migomo nechinyi ombochengetwa futi azvitakura kuti hanzi nyama dzisimbe kuti agodzokera kumba kwake zvakanaka. Anoone kuti iwo futi inhumbu yekutanga kai inoitwa izvozvo zvekusungira. Vanhu vachangotorana vari kupisa mwiri, ropa riri kumhanya zvakanyanya. Saka chimwe chaitoitirwa paya ndechekuti iko uyu atora mukadzi uyu murume wechidiki uyu anokwanisa kubatikana panyaya dzebonde nekutoda mudzimai pabonde, zvisinei nekuti iko idi achiremerwa manje, zvisinei nekuti idi abetserwa musana usati waita sei wasimba. Pongo hakusi kuti iabuse ba inonzi temptation. Saka vakuru vakandiudza kuti ndo zvimwe zvaitoitirwa izvozvo. Saka waimbotorerwa mbichana wogara ukoko, ende futi maisa kana watoshanya kuuya kuzoona mwana nekuuya kuzomuona maisa pawaimba. Handiti muri kuona ainorara namai vake, handiti muri kuona iwo aitopiwa pamwe kudhuze negota revakomana, wogara ukoko uchiona mwana waona ari right, wotodzokera kumba womirira mudzimai kuti auye. Ndo zvimwe zvazvaitirwa izvozvo. Nanhasi zvinotobetsera, handiti muri kuona kuzvikanganwa kwazvo kuri kukonzeramo macomplications akatowanda mukati meupenyu. Vamachando ende toziva kuti argument inogona kuuya mazuva ano, varume vanoti mukadzi wangu ari kuponera pambuya nehanda, indakanoroora kwachivi, handigone kuenda kunosiya munhu kwachivi, pamusana pekuti anofanirwa kuponera mutaundi. But panofanirwa parikuda kuti vanhu apa pasikuda kuenda kuchikoro panyaya iyi, pari kudiwa vanhu kuti vangofunga mbichana. Chaigadziriswa environment. Hazvina basa kuti environment yacho waiunza kutaundi, as long as wacreata environment yakanga yakanangwa nechiitiko. So by the end of the day vanhu vari kukondema chiitiko pamusana pekuti mbuya vakwachivi, asi tofanirwa kuziva kuti mbuya vekwachivi vanogona kuuya kutaundi kuti vazocreata that environment. Ende ngatizivei chinhu ichi, munhu wese akabereka anoda kuona mwana wake achipona. Chiregai kutarisira mbuya pasi, moda kunoitsvagira umwe wamunofunga kuti ndiye ari nani. Regai iyo izotaura kuti uyu ndiye anogona kuuya. Why tiri kudaro? Zvinhu izvi support inoda mwana mai vake vanoiziva. Thank you so much. Ndakona igono maichikomo, what are the other zvinhu zvaibetsera muchato, kusimba kwomuchato kwevaviri ava nekusimba kwoukama as a family patsika iyo yekupereka munhu? I also think kuti it's easier for me to deal with my mom than my mother-in-law pakusununguka. Alright. Because pane kamwe kakuzoinvade privacy kanogona kuzoitika in the process when I need help. Alright. I would rather have it done by my mom kuti tirambe tichingo respectana.
chinozokonzeresa chama-effects akuitika mazuva ano, vamwe vanozopedzera vakutoleblana because of kungozvara kuti ichapa ane usimbe, and it could have been avoided. Because hapana vanhu vaexposana musituation yekuti chazosvika pakuonana uchapa ane usimbe neuyu. Ndambobatsira because handisati ndambozviita, handizivi kuti ndofanira kubva ndatosoka manapkin here, handiziye. I'm also learning. You'd rather learn une munhu ari comfortable anokunzwisisa pane umwe anenge akutomaka kuti akabva kune vanhu vakaita sei. I think zvaitwa kudhara zvikakontinua, mama problems ekuleblana anoita zviri nani. Okay, kuti iko munhu kana akunoremerwa paya pane pamwe pekuti anoti iko nditariseiwo pakati, handisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Mai vemunhu vochitarisa, ndizvo here? I think very important. It would keep that respect rather than kuti zviitwe neumwe munhu. Right, thank you Gono. Yes, I think point yawataura ndoenda ndichida kubata kuti although ndisina hangu mbonosungirwa asi ndokuda zvavataura zvinhu zvinonyatsa kunzwisisika chaizvo, nokuda kwokuti kana vari tomboti ndivamweni ivo unogona zvechokwadi kana kunochera mvura kuri kutokunetsa, but kuti uvatume pada zvino kana kuti ivo vanogona kuti nditambidzawo chakati padapo hausi kutokwanisa nekurwadziwa, asi kuti uti saka zvinoreva kuti munhu akutozvipinza pasituation yekuti muviri uyo unofanira kudzokedzana, waakuchikanganiswa. Saka zvanga zvine uchenjeri. Indototenda dare renyu sinyoro. Munoziva ndakanzwa nyaya yevamwe vaipinda chechi pavaipinda, vachipinda chechi ipapo yaipindirwa nechepanze. Saka kwaikuti kana vachifamba vanhu vanenge vari kuzoenda kumberi vachinobata basa vaita kakukotama kana vaakusvika nechepa. Saka ndo yaingoitika tsika vaimboita sokukotama kana vakuda kunosvika pane zvituro zvavanogara, vongoita saka zvakazobvunzwa kuti chiko chinomboitika. Ndo pakazotsanangurwa kuti aiwa, patakatanga chechi tisati tapinda pahondo yaitira paiva nomuti waiwa nebazi ranga rakarembera, muri kupaona. Saka vanhu ndoravainzvenga kana vosvika, kunyange bazi riya pasisina vanhu vakanga ramba vachingodini saka tiri kuti pane tsika dzatinogona kuramba tichingoita asi hatichahwisisi kuti ndezvei, kama sokuti tinonetswa. Asi zvatiri kuona ndezvekuti vakuru ava taitovawo nemafilosofa wana Socrates nana Plato mucommunity iyoyi vachitoona kuti zvinoita kandezvizvi, zvinoita ndezvizvi. Saka ndokuda zvakanaka kuti kuzvitungura ikoko muchiona kuti tinyatsa kuva ne-rich appreciation yekuitikwa kwazvo. Okay, thank you so much. Maybe ndanchida kuti tiende pane imwe tsika. Pangaita here imwe tsika Gono? But pastor musati mabvunza tisati taenda ukoko tinotenda. Ndanda kuti muti vapana vazhinji vanowanzoti izvo pane zvinogona kuzonoitwa ikoko zvinorwisana nechechi kana kuti nevhangeri. Handizivi kuti zviriko here zvinhu zvakadaro zvinorwisana nevhangeri zvinoitwa patsika iyi zvekuti munhu anogona kuti izvi handizvoiti kana kuti tsika iyi yakangodaro isina yakanaka yakadaro. Alright. Maybe tinogona kupetserwa panapo. Pane zvimwe here zvimwe zvezvinhu padare rimwe zvamunoziva kana kuti zvamunombonzwawo mutsika magariro zvinonziko zvinozonoitwa kana munhu aberekwa. Zvingarwisane nekuti iko mukomana kana kuti iko vafana vemazuva is that healthy? Handiti muri kuona pane here zvimwe zvamunoziva pakuberekwa zvinozonziko kungava kunonzi kusimbisa musana kana kudzokedzana kwemunhu zvinezenge zvaakuitwa zvinozogona kuti iko tsika yanga yakanaka inzi iko for me imbondimirira.
just kuti apa kusungira kupereka ndizvo ayo kusungira ehe kusungira ehe ndiri kutaura nyaya yemasungiro kusungira tichitaura kuenda kwemudzimai azvitakura apedyo nekuremerwa kunogara kuna mai vake nekumboti garei zvishoma mwana atozvarwa achiratidzwa kugezeswa kwemwana kabatirwo kacho unorara wakadai mwana unozomutsimbirira ukadai anoiswa apa nepapa anoyamwiswa so handiti ndizvo here pane here dzimwe dzetsika dzamunonzwa kana dzamakambonzwawo dzinozogona kuti iko afana ichidika avati no. Yes, I think zvichidependa nokuti kumusha kwenyu kune makristu here kana kuti kune vari traditional. Unongoziva kuti pane zvimwe zvinhu zvinongozopfekerwa zvinozoita mahistoria. Saka pane vamwe vanozojambisana tambo here. Mai nemwana mofanira kuzojamba tambo. Moita sei kana kuti kunonzi nyama yacho ngaisadyiwa nomunyu here. Zvichingoiswa zvemystery but ini ndinofunga zvinhu zvekuti kana usingapindirani nazvo unogona kungoti tojambirei tambo todii. Asi chandinoziva chimwe chaitwa ipapo ndikuti waitengera mai vako mucheka wekuzosona nguo of which vaitira kuti panozvagwa mwana vachaenda newe kupi kuchipatara. Saka vachada kupfeka hembe inoonekera. Saka aidha unovatengera jira rekusonesa kana kuti unovatengera hembe inoenda on the same day. Saka I think unojamba zvausingadi zvausingawirirana nazvo. Vabereki vako unovaudza kuti asi kana ari makristu izvwala hapana, asi kana vasiri you just make it clear kuti aiwa zvakati nezvakati zvinogona kudi izvi handikwanisi kuzviita. Remember kusungirwa unosungirwa kuna mai vako. Nekuna mai vako. Kuna mai vako. Ende so pakupedzisira tiri kuti iko pane zvimwe zvinogona kuzenge zvichiitwa zvakabatanidzwa netsika yakaita yakanaka. Ende soko ratiri kuwana panapa nderekuti iko zvimwe zvacho unogona kutaura mubereki wako kauti mama izvi handichakwanisa handiti muri kuona. Ndichifunga kuti zvataurwa naelder modern day kusungira unogona kusatonosarako. Unogona kungoita zvekungouraya nembirikini wodzoka navo mai mumba wochikutarisa muri pamba vachikutarisa uri pamba because vari kuitira kuti paunopona yafragile ende kana uripo unkwashani ngachinyaraka mai varipo. Saka anorespektawo zvinenge zvichiti hapana chakutuma kana pane vaenzi vasvika mai ndo vachasumuka vonobikira vaenzi iwe hauchasumuki. That's the modern day variation. Thank you so much. Ngatikande imwe tsika tipedzise nyaya yedu ndofunga tinenge tataura. Mamwe imwe tsika here? Yes, yaive very important but haichanyanyoitwa mazuva ano zvekunoona kumusha before even vanhu vatozosvika pakuperekana nekusungira. Cause now unozonzwa nyaya dzekuti anga ine mukadzi wake nevana vake later zvakukonzeresa maproblems mumamarriages. Vanhu vakuru they had a way I think of just knowing kuti munhu wako uyu haazi right. Zvaibatsira kuti when you're in love aone unotoonerwawo nevamwe vari kunze another eye that looks over you but hazvichaitwa izvozvo. Vanhu vabhizi zvambotaura kuti vanhu vanenge vakufila kunge kure. It's an unnecessary process. You are very right. Now maiti kana madanana nemusikana handiti ndizvo madanana nemusikana manyasosimbisa shoko renyu rekuti isusu kutorana kana kutorana chaiko kuti akutorana. Maenda kunani? Kuna tete vemusikana. Musikana unokuratidza kuna tete vake. Iwe waisiya dheti rekuti iko kana mungazoda kuuya kuona kumusha kwedu ndinogona kutaura vana mai mozouya. Vana nditoitoronga dheti iroro iwe uri involved. Kazhinji kacho ndiwaitorongo rubatsiro transport nechii. Vana natete vouya woona pamusha pako.
kana vaiwanzorara usiku humwe chete then wodzokera zvavo kungonoona pamusha newewo waitouya uchiona chii pamusha. Ende tsika iyi yanga yakanaka iyi, ndofunga yaita kuti uone kuti hurudza here, vanoita pen fattening here, kana kuti vanorima mhiripiri here, kana kuti uone the type of badza uchada kuti ushandise kana uchinge wazoroorwa mukati memusha upi nemusha uyoyo. Ndofunga kuti tsika iyi yanga yakanaka chose. Inyaya yekuti iko baba handichauye kumba ndaroorwa, ndinoda kuudza kuti handachasvike kumba ndaroorwa ndakuenda nemurume vamachanda. Todini patiri kukongolodha zvedu topedzisira netsika iyoyo yekunoonekera, kunonzi kunoonekera kumusha kwoumu wako. Ende inini nyaya iyi ndaifarira. Baba vangu vaigara kuti kana mwana achida kuroorwa zvanzi hazvishamise, pamwe vanhu vari kuda kukuroora vanogara mumvura. Ende vane karwiyo kavo kanoimba vasati vaita sei vapinda. Chienda unoziva kuti wakabata here karwiyo ikako usati wazoenda. Haikona kuzosvika kuti ini mvura handiite sei handipinde. Saka munhu paainzoenda unoona kumusha wanga usinganooni madziro. Ndo yaive due diligence. Ndosaka paiendwa nevakuru vari soba kuti vanokubvunzira kuti izvo kunoku kunonzi izvo unofanirwa kuuya uri munhu akasimba. Kana uchiti munhu akasimba zvinoreva akaromba. Kana usina chaonacho musha munhu haupindi. Vaibva vatoziva kuti mwana wehanzvadzi munhu hauite sei haukwani. So asi dambudziko raapo manje, munhu anoenda kunokwira mabhiza kuprazi oti takanoona kumusha. Hauna musha wakaenda kunoona iwewe because wakangoenda kurecreation. Saka nyaya yekunoona musha yakanakira vanhu, uye madzitete anonziperekedzai munhu. Haikona kunotora vanhu vasati vambofunga kuti vaende kunodiwa kufunga. Kuri kuda munhu anoenda kunoona, anoziva zvekunoona. Kana aona vogara pasi votaura kuti mwana watete zvinhu zvawapinda nazvo izvi mangwana zvichadai unoti kudii nazvo. Uye zvinotaurwa pakunoona musha, paunoona musha unogona kuudzwa kunzi izvo saka yevana makati kudii. Munhu anodaro kazhinji anotsikwa-tsikwa mubva aendwa naye panze. Asi iwewo munhu ane nzeve watoiita sei, watoinzwa kuti pane nyaya iri pano. Saka by the end of the day waona musha wakuda uchiziva kuti zvakamira sei. All right, thank you so much. Yes, my plus vaienda kuchibhorani vana tete vaya wavaenda navo vaitira kuti vanonzwa chii nyaya. Panozoti havaenzika vauya nenhingi. Pano umwe aingozovhumuka baba Jova tofunga kutora umwe mudzimai, vaya vatobata kuti vozonobvunza mwana wavo musikana kuti wanga uchiziva here kuti kuna Jo, ati watobata zvinhu zvakawanda. Saka vaitoenda vakatovhura maziso kuti okay chakati nechakati nechakati nechakati. Saka yanga itori tsika yakanaka. Asi ndachida kuisa imwe tsika musati maita chishwa. Ndikasataura iyi hai mwoyo wangu hauzoiti musha. Pane tsika past yemazita. I think ike zvino mazita kungonzi ane mweya yemadzidzi. But kuna kuti patainhingirikino paizva kwavana waigona kunzi sazita. Kana kuti maitomhanya kunodi kunoisa mombe yezita, unoisa mbudzi akurirwa ndiye aizoidi kunzi aiwa pana auya nemombe kuti anzi Rotina. Saka wemombe ndiye akudi ndiye akupuwa ake zita raRotina. Kana kuti vanhu vaingozara mwana woti ava titete Rotina handiti ototanga tonzi Rotina. Inini ndotoziva kuti aiwa ndiri sazita waRotina. Culture yakatinakira pakuti pakuchengetana. Inini mai vaRotina vakafa ndikanzwa kuti Rotina ari kuda wekuchengeta, ndini ndinoti hunzai Rotina kwandiri. Nemhaka yekuti ndini sazita wani wange. Rotina akashaya school fees, vakafona kuti Rotina haachaendi kuchikoro, inotobuda school fees kuti Rotina aende kupinda sazita wangu atadzepinda hazviti. Chero pakakwangaya, chero ndisina chandinacho, but ndichameka sure kuti Rotina is protected. Saka zvaiupa ukama
saka vana rotina vanoenda kuenda ika zvino tinoverenga vana Elizabeth the what kuita kwakuti munhu adinai aone kukosha kwelineage yake. Saka isusu patiri kuti rotina ndiri kutoda kutochengeta rotina ende rotina will never be stranded in her own life ini ndiripo sazita wake. I will make sure she's comfortable. Chero iwewe ukazosiyana nehanzvadzi yangu but nemhaka yekuti wakabereka rotina ndichatogara ndichikufonera ora rotina ari sei kwauri mungada chii nemhaka yekuti ndiri kuteverera zita rangu. Range iridzika yakanaka. Now gono tisungirewo chishwe tivhare musasa. Toda kutenda zvikuru nedzakakwanisa kubata asi dzimwe dzakazhinji dzasara dzakadaro. Muchaona kuti nyaya yemazita yataurwa iyi pakanozvarwa Johani Mubhabhatidzi vabereki vake vakatoudzwa kunzi zita muchamuti John. Kunonzi zita irori paakanozvarwa mwana kunzi zvinounzani vaakubvunza pamusha zvikanzi anonzi John. Vanzi vakashamisika vakabvunza vakati dzinza redu rese harina mwana anonzi John. Zita rabva kupi? Zvichireva kuti tsika iyi vaitovawo nayo yekuti mazita anotozivikanwa chuzai pane aya pane dzatabvakareka iri rabva kupi muri kupaona. Saka muchaona kuti panyaya yatataura yese tinogona kusuduruka pane zvimwe zvinhu zvakanaka nekuda kwekufunga kwekuti hatina kuzvinzwisisa kuti zvanga zvichiitirwei and at the same time tokufunga kuti tine zvimwe zvaanani zvataanazvo. At the end of the day you end up in no man's land. You are neither yourself nor the other. Hauchazikani kuti ndo painzi nemuimbi paya tsika nditsike uchitiza mumvuri wako. Munoziva kuti vafana taiita zvekumboidza kuti mumvuri ndinogona here kunyatsa kuti vharavhazvo ndikausiya ungoona zvanetsa wombopinda mumumvuri wemuti wonyatsaona kuti raita ndichaoneka ndira kubuda pano ndiri speed yokuti ndofunga unosarira takamboedza asi nanhasi hatisati takwanisa. Saka kukutiza zvauri zvinoita kuti pataurwa panapa I think might come you become you are not authentic even before God and the rest of the world and you cannot make meaningful contribution and impact when you don't know who you are. Yes. Saka ngatitendei kuti tine these systems zvakakosha kutora nguva kuti tidzidzidze nekuziva kuti dzanga dzakakosherei sekuedza pataita panapa. Vhesi ratoda kupedzisira naro rinobva kuna vaRoma chapter 2 verse 14. Indeed, when Gentiles who do not have the law, that is the law of God, do by nature things required by the law, they are a law for themselves. Even though they do not have the law, they show that the requirements of the law are written in their hearts. Their conscience is also bearing witness, and their thoughts sometimes accusing them, and at other times even defending them. Pauro ari kutaura panapa nemajudha vanga vaine mutemo. Zvikanzi kunyange ava vasina mutemo waMozisi vanotori nemutemo waMwari wakanyorwa muhana dzavo zvokuti vanotorarama. Hakuna society inopembedza muroyi. Munopaona inoita kuti kuuraya kwakaita sei kwakaipa, upombwe hwakaipa. Hakuna society inopembedza izvozvo although vasina mutemo wacho, asi pane zvinhu zvinowanika mutsika nemagariro evanhu zvinonodondana nemutemo waMwari zvokuti tinofanira kuti tinzwisise zvinodiwa naMwari uye tiyemurewo zvakare who we are zvokwanisa kubetsera mhuri dzedu in a very grounded and genuine way. Isiri superficial, isiri artificial, yekungoti zviri kungotangira pamusoro hazvina foundation. Apa tiri kutaura zvinhu zvine foundation dzinodzika back to generations zvakachengeta vamwewo. Zvinogona kutipa muono wekuenderera mberi even kunamata kwakanaka nekuchengetedza mhuri dzedu zvinofadza pamberi paMwari. Tichaona kuti kareko madivorce rates they were so low. Asi zvino kwakutoda kwatogadzirwa makoti ekuti rate yetu yekurambana kwevanhu tikaita zvekutamba
muchipingirishana, vamwe wabirwa, imi muchida kungorambana. Vamwe varida kupinda mumba, vamwe varida kutobuda. Vamwe topinda nepano, vamwe vari kuti hapana here kwekubuda napo. Murikuona? Saka tiri kuti Mwari dai vatibatsira kuti mhuri dzedu dzichengeteke in a way that is deep and grounded, guided by principles that have been tried and tested over many generations. Okay, toda kutenda Mwari. Tinotenda nekuteerera kwamaita vadiwa vateereri pamwe chete nevatariri. Handi zvose zvinoitwa nevanhu vatema zvakashatira mhuri, zvinoiparadza, zvine madhimoni. Aiwa, handi zvoba. Kukanganisa kana muchiona nenzira iyoyo. Kune tsika dzakawanda dzaiitwa pachishona, pachivanhu, pachindevere, pachivhenda, dzinonodondana zvakanaka chaizvo nezvinodiwa naMwari. Tsika idzodzo ngatidzidzise vanhu vedu. They were tried and tested over the generations. Sekutaura kuri kuitwa naGono pano. Dzakanaka, dzinoumba mhuri dzedu, and we will be grounded in those cultures dzakanaka dziri positive. Mwari achitidetsera, Mwari achititungamirira, achitiitira zvakanaka. Mwari ngakukomborerei ave nemi. Tichakumbira kuti iko tinamatirwe namai Musara. Chatiri kukumbira kunamatirwa ndechekuti iko Mwari zvinhu zvacho zvakanaka izvozvo zvinodondana nezvamunoda, tipeiwo to cherish those things as black people pamberi peusoke. Ngatinamatirwe. Mutsvene wakarurama, toda kutendai panguva ino, toda kutendai nesimba ramunotipa, toda kutendai nemweya wenyu mutsvene, toda kutendai nekutisika sezvatiri vanhu vatema. Toda kutendai nekuti makatisika nemufananidzo wenyu, mukatigadzira Ishe wangu zvinofadza imi, mukaita kuti tigarisane pakati sehama neshamwari. Tangokumbira Mwari kuti mutidzose identity yedu, tizvizive kuti we were wonderfully and fearfully made. Tizive Jehovah kuti pamakatisika hamuna kutisika as a subhumanity, but makatotisika takatofanana nemi, muchitida imi Mwari. Chiitai kuti tiremekedze izvo zvatinoita mukati mekaucha yedu zvakanangana neshoko renyu. Tisazvisora, tisazvitarisira pasi, asi tikurudzirane mukuita zvakanaka. Tikurudzirane mukukopa zvakaitwa nevakuru vedu zvakanaka. Tikurudzirane mukugarisana zvakanaka sekuda kwenyu imi Mwari. Toda kuramba tichikutendai nokuti muri Mwari wedu, muri Baba vedu. Tanamata tichenda muzita renyu roga risingaperi. Amen. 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 Tinotenda chose Mwari ngatikomborere, atiitire zvakanaka. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira pachirongwa Family Matters. Tosangana pazvirongwa zvinoteera. Amen. Oh,
sarapera utatorwa kusoro iyo ngoma yeona tichaimba ndijesu ngerudo mwari rudo tiri vana